Hey guys, as you can see, ndanyaradza my instruments. My instruments are ndamanyaradza because I have a special announcement. Mukaona munhu asvika pakuti ndakusvika pakuita kuti ndinochikora chirungu kudai ishungu. Naika, ndine shungu dzakawandisa dziri mandiri. I have counted vanhu vari muno manditika. Tine vanhu vakawanda, vanhu vakuru chaivo chaivo. Zvekuti you cannot tell me kuti basket rinoita mari iri mujinga muzasi zasi zvaikaita izvo. Naika. You need to understand kuti ini ndakaita degree reaccounting. Zvinozikanwa nemunhu wese, even mukabvunza mother. Naika, I'm an accountant by profession. But ndakazvisiya kuti ndiuye kuzobatsira iwewe. Ureceive mwari. Naika, and you insult me. You insult me nekunza mari yakadai soi. Guys, this is not a joke. This is not a joke kushumira mwari, naika. Shumira mwari wako nemoyo, nehomwe yako. Kuti matura ako awande. Naika, I am very mad. Handisika na iri basket iri ngaridzogere muvanhu handisika. Rodzoka riri basket rinoradzwa kuti ririkubva kune vanhu varikupiwa gospel nemumwe murume mukuru arikubva kumba kwake uko. Handisiye tauro rakatota inini naika kuti ndiuye kuzoitirwa mashura akadai so aya. Venyu yepanapa inobhadharwa. Zvamunoziva imimi. Machea anobhadharwa panapa. Chimbadzo chandikatora kuti nditenge madrums aya. Interest yacho yakundikuwadza. Or in the name of Twitter, mimi, but muri vanhu asina kukwana. Mazunzisa, mune mapesa ramaita ndide kutaura zvinhu zvandisingade kutaura. You have to understand kuti ndiri munhu waMwari. Naika, ndiri munhu first. Ndiri munhu anobatikana zvekuti Mwari anotozvinzwisisa kuti ndiri munhu. Izvi hazviite izvi. This is bullshit, mimba yaMwari. Muri imbwa dzevanhu kana mushure nemari yakadai soi. Imbwa dzevanhu chaidzi chaidzo, and I have the right to say that, nekuti ndiri munhu akatumwa. Muri wai dzangu imi, zvamunoziva. Ndakatumwa kumakwaika, asina chaanobatsira. Mamwe masangano achipiwa makwai, ndakapiwa mbudzi. Muri mbudzi, munondinzwa. Ngatidzokere basket iri miite zvinhu kwazvo, man. I am very serious. A ministry needs money to survive. Musade kunyeberana kuti ministry inorarama nemweya mutsvene. We need money. Munguva yatakurarama ino ikai. Musade kuita mafani zvakadai so. Don't even start with me. Hunzai basket racho ndifambe naro inini. Hunzai.